Zvakaoma vedu we mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare panapa mhuri yeZimbabwe. Hey, pakaipa. Ndikona varagashi vane shoko ravangada kufambisa vachinoita against Sophie Makoena, SABC editor. Akabuda mukomana wechidiki uyo ajaira kubhadharwa mari kuti achiita zvichirakashi achiti when is Sophie planning to retire so she can spend time with her grandkids. Sophie Makoena akabvanzwa BP kukwira rezo forogonya kuti babuda pasport achipindura akati when I'm 82, however, remember I will continue have a platform to tell stories thanks to technology. Do you know why akati ndichazo resign nda 82 years? Zimbabwean president anonzi Emerson Mnangagwa ane 82 years achitori muoffice achiri kushanda. Sophie Makoena makore yake achitori kuma 60 something, but vanhu veZanupf vanouya vachitry kuda nomushinga nemakore achitori nawo ikoko achitori kuma 60 something ungatonzi wakutonzi resign achicho no resign. But kana ndakuma 82 muchandiguta. Chinhu wani chandakaona hama dzadiwa ndechekuti vanhu veZanupf vachiita zvinhu zvavo pfungwa dzavo dzinonoka kukakata. Handisi ndega guys, kana uchiziva kuti iwewe uri kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kutira kuti Zanupf iboyikane. Zvebasa rechi vane basa rei, ngavaboyikane, ngavasiye tukuti president's office iya ngavukuvhurwe vacant inonzi kuiswa munhu ari kuResign ari kushandisa pfungwa noti kuswera vachingonotoleta zvapana zvisina nebasa rese zvine zvitaro zvisina nebasa izvo. So zvichakadaro, these young guys havasisina something to defend or something to attack, since Nelson Chamisa akavhara platform yekuti vange vachimuattack. Nelson Chamisa akapinda busy achingonzi Chamisa this, Chamisa that. Why? Because Chamisa panga akavhura political party yake vakauya vari hobo vachingo Chamisa akazodai, Chamisa akazotadza, but this time around Chamisa akangoti vaningina vanga vamboita zvinhu zvavo vega zvekumba kwavo zveupenyu hwavo, since because hapana poti ungaramba uchingorana political party kuti uri kuatakwa left right center, even masupporters maMP ako vachingoita chisell out vachienda vakadai, so vanhu vese vachingokublame vamwe vanhu vachingoningina bhango. Saka iko zvinezvi zvakavharwa akati inini ndambomira ndione havasina chekuataka. Sophie Makoena ndo akabuda achitaura kuti zvoni Zanupf is becoming notorious in SADC. Vari kungoti vakanzwa kuti kwakati kuri kuitwa election vari kumhanya vachienda ikoko vakakorokotedza Mozambique vakati Mozambique congratulation iyo election risati raannouncwa ndobva vaenda ana ngirikini chionzi chemudhara chacho chikuvhura mabhini chinamasa Patrick Namasa ndobva vaenda kuBotswana vachitry kunobatsira BDP kuti vainokampena ndobva yadyiwa ikoko. After everything zvaise zvaitika yadyiwa BDP ikoko. Vatanga zvake Sophie Makoena kuti Zanupf yakadhakwa ndobvamunaso vakataura, so vakatotaura kuti Zanupf is becoming notorious in SADC yakadhakwa ndobva azvitaura zvake. So from there vakatanga kumuattack. She went to Botswana pa inauguration ya Gideon Duma Buko ndobva anotry unotaura navaMnangagwa havana kumudaira kana one word. President Mnangagwa wekuZimbabwe vakaramba vakanyarara vakaramba I don't even think kuti pavakaenda kuBotswana vakadya kana pane munhu ane maphotos aPresident Mnangagwa pavakaenda kuBotswana kuinauguration vachidya. Ndiri kutomakumbirawo up to now ndoda kumashandisa, please help me drop in the comment section zvinoita it's possible you can drop those photos. Ndoda kutoonawo vachidya because zvakatondinetsa kuti saka panga handiti ndiye ari kugara muZimbabwean office of president. Zvakakosha kuti one president adyira, tida kuti take care of them, tida kutoona kuti vadyire. Pamwe vakaswera nenzara that day, even mvura chaiyo handaona chigubhu chavo vachimwa mvura.
pamwe vanga vari pamutsanyo I don't know nemacheches avanenge vachipinda emapapa nemaprophets for ed mapastors for ed pamwe vanenge vakati musi munoenda ikoko musaende kunodya zvakandiitira fani zvakandinetsa ndakati yowe saka from there Sophie Makoena ndo paakaita atarget of varakashi those guys vakatanga kumupopotera vachimutuka Sophie anopenga Sophie akadai Sophie haana kana kumboita basa nazvo now ndo pava kumubvunza kuti acharesigna rini achasiyawo basi kuti aende kundotamba navazukuru vake ndobva ata kuti bo kana ndasvika 82 years ndichanosiya. Who is 82 years old now? President wekuZimbabwe ane 82 asi kumbobvunzwa zvinhu zvakadaro izvozvo. Why? Because these guys vanosvika kurohwa mambama. Haungambozvibvunze, ungazvibvunza president Mnangagwa kuti why musiri kuenda muchienda ready kunoresigna kuti munengena iko zvine Zimbabwe vachitoledzera 2030 vaMnangagwa vanenge vachiripo 2030 kubva pagore ratiriko zvinezvi pane makore mangani. Now we are in 2024 plus 6 years anenge ane makore mangani. We are in 2024 plus 6 years 82 plus 6 years anenge ane mangani. Vada vatoti atosvika ku 88 something years kana kuzana. That's what they want. That's what they want. Not because of ndozvo vari kutoda kana kuti pfungwa dzavo nemoyo wavo ndozvo vari kuda, but these guys vanenge vachipiwawo tumari tuma $300 tumameno pemonth tukunzi vangoitawo tubasa tukuti vanenge vachipota vachingonomusimbisa on social media. Saka pavanenge vachida kutira kutopurutekera kuti saka ini kuzosvika 2030 ndinge ndichimboitawo tumari twangu tukadai so vanenge vachipiwawo tuchange turo. Tuchange tuko ndoti twakonzeresa kuti vaende kunochallenge Sophie Makoena. How come munopenga here vanhu vekuZimbabwe? It's not about Sophie Makoena. It's all about the future of our country. Sophie Makoena ndewe South Africa hatina chekuita naye, ngaite zvekumba kwake nemhuri yake nevana vake nemurume wake kana anaye nasekuru vake nambuya vake napresident wenyika yake. Isusu kuZimbabwe hatidi kunzwa nezvake because iye haana akangotaurawo nyaya anenge achiripota as a journalist kotonzwa kuti makutomupopotera kunyika kwenyu zviri kutowedzera kuramba zvichitowedzera value yake as a journalist ndokutowanda kwemari kweri kuita muri madofa muzvizive. Zvitarise wopo chingona akapuwa journalist of international journalism because of vakatanga mutaura nedzimwe nyika ninkazo akapenga mpezu muombe but is award izvo zvino is an award international award winning journalist. Mubvunze kuti naye vachingono chakaita muzowana that award chi because of mune mchimutaura nawo mukutaura Sophie Makoena muri yako urara nenzara vana vako vaningina vako vanani vamwe muri kutopera nemutoriro mukudhakwa vamwe impanje dzega dzega. Hamusi kumbotaura nezvazvo kuti saka toita sei kuti tikinge tichikwanisa kukavha maproblems iwawo kuti anga achita mashoma. Hamusi kukwanisa kuzvitaura. Let's talk about it. Ndo maconversation atinoda kutonzwa iwayo. Muchibvunza kana mapresident toita sei vana vedu havasi kushanda. Toita sei kuti chakachikuda so that tobuilda nyika yedu tiri pachinhu 1 nzvimbo 1 kuti motanga kuti Sophie azodai wana muchitodererawo nyaya dzacho dzokuzonzi Sophie ari kuzodai unenge uchitopengawo futi wakadhakwa brain dzako dzakadhanganyika ukadhomoka munyondo. We don't tolerate such nonsense. Let's talk about our Zimbabwe. Zvinhu zvokuti vanenge vachidzi Sophie ari kuresigna rini. Sophie Makoena chero akaresigna ane imba. Most of Zimbabweans hamuna dai mutotaura kuti iko zvinezvi why is it government yedu ichiita zvinhu zvive so difficult kuti vanhu vegeneration ine vakwanise kuwana dzimba kuti watenga kana stand yako even kuchibhadhara mbichana kusvika watonzi paunochemberera hapana ari kutaura nezvazvo. Muri kungovharwa vanhu vese mukutunzi muda mastenzi zvo pori kutoenda uchiti kuda unotsvaga stand ukumirira nguva yemisangano yekuti vanenge vakuitwa election vobva vaya vakuudzai kuti uyai tikupei kwakati kuri kubuda mastands uko ndo mabudira nda mastands iwayo. Why is it land iri scarce in Zimbabwe? Why is it land iri so expensive in Zimbabwe? Those issues ndo zvinofana kunge zvichitaurwa every day, ndo inofana kunge iri ari matopics so that ivo vanozokwanisa kunzwisisa kuti zvinhu zvakadai izvo zvoda kuti zvionekwe. For the past 6 years president wenyu anga ari busy ngori ground breaking ari kuvhura chakati iko zvinezvi adzokera kuwange aenda kunoningira akanyadziswa kuparliament kwakadzimwa magetsi ari ikoko izvo anzi ground breaking nhasi ari kuvhurira kuti patanga kugadzirwa imwe plant yemagetsi futi.
kuti akwanise kupedza load shedding zvamuchose 1 billion project. You guys are not ready for that conversation. Hamusi kumbotaura nezvazvo, makangonyarara makarara. You have to ask questions senyika kuti why is it this, why mazodai. Ungaona makamboti problem iyo maipedza pamaikampena kuna 20 ningirikini kwekwe. Muchiti chamisa ngadzokere kuchikora anopuwa mari yake school fees. All those things ndozvo zvimaifanira kunge muchigara muchitaura senyika, but iko zvinezvi no one is ready. Mungori busy kungofambira nyaya zina nebasa rese. Anyway, pamwe ndonyautarisa. Bye bye.